Alright, pane chimhosva yacho. Pane vana vangati? Hapasati pane vana. Pane dumbu. Hapasati pane dumbu because ndakamuendesa pane mwedzi mwana wangu. Mushure mokunge awanikidza mukwasha ane mwana wangu. Asiya makondomu ake mubaba. Mati chinyai. Ndakakwidira kuno kudaro kuzopotera ndoda kufuma ndaendesa mwana uyu ndapane mwedzi ndaendesa mwana kumurume kumukwasha wangu. Saka mukwasha wangu akushungurudza mwana wangu. Ashungurudza mwana wangu kuda asi kumupa chikafu asi kudii. Saka adaro manje haachadi kutambira mwana. Mushure ndaona makondomu ari mumba mangu ini pamubhedha wangu wandinorara ini. Naye waitira kedi pamubhedha wamai? Ari right. Ari kutaura nini? Rulo runokunda rulo runoita zvese zvese. Une makore mangani? 10 Ne zvinowani. Ati zviseke ndo basa redu izvozvo. Ndosaka tichigadzirisa. Akarara pamubhedha penyu nhasi achada kubhadhara. Muraita anobhadhara 1000 USD. Chatuma zvikonzi. Mutaura nezvikonzi apedza. Next, ndipei. Unayana chako. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +27686822173 to open your account now.